Madokatchere mabuja tauya anonhaudza nyasi zuva rochitatu mwedzi uno wakakunguru. Toramba tichitenda kuti Yahweh watichengeta kusvikira nyasi. Regai tiringe zviri munhau dzanyasi. Ipapa kuseenzesiwa kwomari dzohurumende nobato reZanu PF kuita zvekutsvaga rutsigiro hwaro kwaenderera mberi svondo rapfuura ri. Pakupera kwesvondo pa takaona VaMnangarwa wari kuita marari mairi kuBulilima pabodzipo nokuMapisa. Ipapa apa pakaita kunyangariwa nokutoti kutekaira kwagoita mabhazi oZupco kwagobuditsiwa mumugwagwa maanenge ari kutakura ruzhinji kuti aende kotakura vanhu vanga vari kuenda kwaVaMnangarwa ko. Pariba anoziva kuti maridzo dzinobhadhawa chere dzokuti mabhazi abuditsiwe munzvimbo dzaanotakura mazuva ese achienda kotakura vanhu vari kuenda kurari yaVaMnangarwa. Muwandiro unenge wakaita mabhaziyo unobva watoona kutoti ya wanoita kutenderera nevanhu wabodzi wabodziwo kubva nzvimbo dzakasiyana siyana wobva wawatengera pokare maiwo machicken ini iwaya nomachicken slice ndipo unotoona kuti pakanyangariwa chaiko. Chimwe chiri kuhwadza kutaikiwa nomari kuri kuitika pamugwagwa nokutoti mazambuko omugwagwa matollgates pachirungu wari kubhadhara ba vanhu wawa zvinoita kuhwadza chaizvo aa unobva waona kuti pakanyangara. Kuno kana vachireka kugobhadhara nokutekaira kwavanoita wakaita kuwanditsa kudaro zvinogomira sei? Rekai tigoona kuti zvichapera sei izvozvi asi zvisvinu ba zvinenge zvichiitika izvozvi. Mhuri yaWankomo yakaramba kuti WaMnangarwa waite zvawanga wachida nokuseenzesa zita raWankomo zvakanyanya. Ipapa kwainozuro wakazondoita iro gara rokuti wanhu wapemberere usiku hwese kupemberera upenyu hwaWankomo asi mhuri yacho iribe kufara nazvo. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Ipo parari dzaWaMnangarwadzo wagotoburika hede zvakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa wakagoburika iwo wari kureketa kuti vanhu vari kuita kuti zvinhu zvisaike mumasitoro ndivo vanhu vemabhizimusi kunyanya waIndia nokutoti vari kubva wachengeta zvinhu zvese vachibva waisa kuita zviite zvavo. Ah, unobva waita kuzvisaya kuti wakomana kagumwe kamunondonangidzira wamwe hwii kuzvinangidzirawo kana kuzviringa kuti chii chiri kuitika kuti zvidando pakaita kuoma chaipo. Apa wapo kare wagototi Britain inofanira kuti iuye kotora mutumbi waRhodes kana mapfumba yacheyo kuti auye kwayatora nokutoti wakareka kwayatora iye waMnangarwa ndo wachaona zvekuita nawo. Ahede rekai tione kuti zvichaitika chere izvozvi. Iwo Britain wo waribe chawagoreketa zvaworamba wakatoti nyarara zvawo kunge pasina chiri kuitika. Tinoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. WoZimbabwe Election Support Network ZESN wagoiburitsaiwo waari kutanda kuti vanhu vese kavhotei murunyararo vote in peace VIP pachirungu. Rekai tione kuti zvinenge zvichimbotekaira sei pokare kuti zvichagoneka chere kuti vanhu vavhote murunyararo. Chedu kuringa tindokunyepa ipo zvinenge zviri kuitikapo. WoZeki wari kuramba nogwaro rowavhoti iri rinokwanisa kuferefetiwa riya apa mazuva ari kuramba achitekaira. Izvezvi tiri kuverenga kuti pasara mazuva 20 chaiwo okutoti kana paine chinenge chiri kunetsa pagwarori chireketiwe kana kubvundunwa zvioneke pachena. Rekai tione kuti wachazoriburitsa pasara mazuva mangani pokare kuti kana wariburitsa zvii zvichaitika naro. Ticharamba takaringa asi wese wakapinda musarudzomo wari kureketa kuti paribe atapuwa ba gwarori. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei nokutoti kushoriwa kwomutemo kuri kuitika ipapa. Kuno bepanhau raburika riri kureketa iro kuti kwai hurumende yakarambidza kanzuro yeguta roHarare kuti iite zvainge yada kuita zvokuchaja vanhu mari dzokuAmerica. Ipapa kanzuro iyi yakaramba iri kuchema chema kutoti vanhu vari kuita vari kundoibhadhara havo asi mari iyo iri kubva yasaya chekuita nokutoti iri kuuya yatopera kare. Rekai tione kuti zvichaitika sei ipapa peno vachapuwa imwe mari ikweyo kuhurumendeko. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Kwai kuno wairi wabatiwa nomhosva yokuita zvouori waisenza pazambuko roBeitbridge rokubva Zimbabwe richienda South Africa. Kwai nyayawo wakabatiwa wakwanisa kuita mapepa okunyepera anga ano gonyeti ranga rinofoja kuti riende kunzvimbo yoSouth Africa. Ipapa kwai anonzi Ntapeleng Munyai pabodzipo naTsumbedzo Nemangi ndiwo wapuwa makore hobho okugara mujere nonyaya yeuori. Aidi pakaita kunyangariwa. Wakadari kubvira kuwakuru wonyikawo aiwa zvinoita zvisvinu. Rekai tione kuti zvicharamba zvichienderera mberi chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Toringa hedu dzomutambo. Sri Lanka izvezvi kwaiya gototi iyo yakahwinha kano zuro payaitamba nesu zvekutoti yakutonzi iri kuenda kumutambo wepasi rese. Asi Zimbabwe taakutofanira kuti mangwana patiri kutamba no chikwata choScotland tihwinhe tikwanise kuenda kumutambo wepasi rese iyi. Rekai tigoramba takaringa kuona kuti zvichakoneka chere zvekuhwinazvo kana kuti zvicharamba. Toramba tichiti tambai wakomana kuwai kabhora kosvikira zvanaka. Mitambo yoAfro 10 League iri kuitiwa muZimbabwe muno yaita kuti vanhu vazhinji vatande kuuya izvezvi kako mari inonaka ka. Tatoonzwa kutoti ipapa nana Christopher Mpofu nana Hamilton Masakadza wese watoti taakuda kupindawo mumutambo uyu. Ah hede zvakaita kunyangariwa wakomanaka unoita kuona mashura chaiwo nozviratidzo munyika medu muno. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi. Kune vamwe vari kuchema chema kuti hurumende dai yaita tusvinu nokutoti ipapa takakona kutaikiwa pokare nemumwe Aripo ari kuBritain anonzi Tawanda Muyeye ari kutamba mutambo wekiriketi zvinomwisa mvura zvekutoti useza hwache hwaita kutoti woEnglish England Cricket Board watoite kuti kwai apuwe mapepa okuita muBritish chaiwo nekuchimbidza kuitira kuti akone kugotamba mutambo achiwatambira pakaita kunyangariwa wakomana tireke kugotaikiwa pakare nemumwe heno kuti wachaita zvisvinu chere Chedu kuramba takaringa tinenge tichinokunyepai. Mitambo yebhora yakabenuka ka nozuro uno no nozuro uno kwakatambiwa no Black Rhinos ikadyiwa no Dynamo Dimbare notuiri kukabodzi. Kepekepe yakadyiwa no Highlanders Bosso notuiri kukabodzi. Triangle ikadyawo Cranborne Bullets notuiri kukabodzi. Herentals ikaita zvibodzi zvo kuSimba Bhora tuiri kukabodzi. Haa renge tinoti zuva rotuiriruka bodzi iri zvakaita kuoma chaizvo. Wamwe vanhu wachema chema chaizvo nozviri kuitika mumasitoro umu. Kwaiwo chitoro choK wari kuita izvezvi zvokuti anenge ari kutenga nomari iri mukadhi rokuAmerica riya riri mari dziri mumabhengi omunyika dzi anochajiwa mari yakawanda kudarika ari kutenga nomari chaiyo chaiyo iri mari musvo wokuAmerica. Haa ndipo unotoona kutoti pakaita kunyangariwa. Kana zvakadarika heno idi mabuja tichaona kuti zvichapera mushe chere kana kuti zvine vamwe vachagwarashiwa asi paribe chisvinu ipapa apa. Tikatiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Gurukota rinoringa nozvemagetsi munyika yeSouth Africa ragoreketa iro kutoti aiwa kuenda kwemagetsi kuchapera makuno kuno yano nokutoti Kana tikandoburika muchandomu aiwa tinenge taakuenda mberi. Rekai tione kuti zvinenge zvichimbopera mushe chere kana kuti kumanyautsa mukamwa avari kureketa aya tinenge tichindokunyepai ipo zvinenge zvichiitika. Apawo mambo wemaZulu Misizulu kwaizvezvizvi aendesiwa kuEswatini kwaana asekuru wache ikweyo korapiwa. Aah pakaita kunyangariwa ipapa apa kurukota rache guru guru iyeyu kachembere kahwarahwa kaka. Kwai kagoreketa kuti haa ari kufungidzirwa kuti peno akadyisiwa chepfu ha kuno kana wava kuda kutomugwarasha ka zvatopera kana zvadari arekai tione kuti zvino chazvinoita chere haa nokuti iyo chigaro chamambo chiichi chinenge chino chinomakuwa chaiko rekai tigoringa kuona kuti zvii zvinei zvichiitika ipapa apa KuKenya kwaive mutungamiri wenyika ikweyo agoreketa kutoti aiwa makambani nowanhu wese wakwanisa zvawo kundotema miti madira aJojina ipo papa zvanga zvambomisiwa makore matanhatu chaiwo kuitira kuti miti nomasango zvitande pokare kupukira heno ipapa kuti zvichamboita sei rikai tigoringa kuona kuti zvinenge zvichidini asi mm, dai waita akuita zvishoma nezvishoma. KuFrance izvezvi nyaya yekuratidzira iri kuitika iya iri kuratidza kuti iri kuperaba iri kuramba ichindoenderera mberi nekuenderera mberi rekai tigoringa kuona kuti ichasvika papi tineramba tichakaringa ipapo kuti inenge iri kuenda kupi tinozokunyepai ipo zvinenge zviri kuitika Chikwata chobhora rovanhukadzi chokuSouth Africa kwaichida kutosimuka kuenda kuri kutambiwa kuAustralia, New Zealand kutambiwa mitambo yepasi rese asi nozuro uno chagoramba kutamba nochikwata choBotswana wachiti wari kuda mari dzavo dzavari kufanira kuti wange wachipiwa. Regai tione kuti zvine chazvichaita chere. Wamwe wagoti aa wakaita zvisvinu, wamwe wakati aiwa wakatadza. Asi haa, rekai tione kuti zvinenge zvichimbopera sei ipapa. Tiri ipapo zvedu kwanyasi. Aiwa, tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.